ukangoramba ukangoramba ndokuuraya ndobva ndasimuka ndobva ndaenda ndasvika ndobva ndamira ndobva wanditanzi rapamupeti ndobva ndangoramba ndamira ndobva wanditanzi ukona ukangorira nini ukataura ukabata pamuviri ukangotaura ukangobvunzwa kuti nhombo ndiyaneona ukona ukangotaura ndokuuraya mese namewe. Wakudaro akugara nemwana murume wezvira kuti ndistep daughter wake, saka akachiva mwana futi step daughter vasvika pakumurepa nekumumitisha kubva atomutisa mwana. Ndine muzukuru wangu mwana watete vangu akasiyana nemudzimai. Mudzimai obva atora vana ndokunogara navo. Mwana yaita grade 7 gore rapera aine 13 years. Abva arorwa nomumwe murume wokoko anova maneja weimwe maini kunonzi kuAbuja kuNaison Deep uko kuMakonde. Arorwa kudaro akugara nemwana murume wezvira kuti ndistep daughter wake, saka akachiva mwana futi step daughter vasvika pakumurepa nekumumitisha kubva atomutisa mwana. Mwana yakatozobetserwa musi wa 11 June gore rino. Amaiwo vakabetserwawo futi musi last month yacho mumwe muna May. Saka amai nemwana vese vane vana from one man kuva baba stepfather. Zvadaro vanhu vomuraini vaona amai nemwana vanga amai vakuti mwana ngaabve pano. Mwana akati kondienda kupi nai baba ndiyamondi rasa musango iri. Vepumaraini vakanzwa tsitsi vobva vatora mwana ndotanga kumuchengeta. Apa biological father pana chavari kuziva iwo chinhambwe kwavanogarawo. Vatora mwana uye obva vagara naye vasvika vazorayira shoko kuti imi magarira kuita mwana kunoku haaite. Mwana wenyu akatomitiswa. Amai guru vakewo vasingawirani naamai vemwana uyo wokumitiswa vakabva vati aiwa iyi nyaya toti iripota chete kumapurisa because mwana akutsanangura zvese maitiro aizvo obva vamhanya kukenzamba about 23 to 24 k's from Naison Deep kwaanogarawo kunofambwa netsoka masango vanosvika uko obva vanoripota mapurisa obva aita basa ravo obva vaenda obva sunga step father vanonzivo chamunorwa madzikatiri manager pamaini obva vauya kuno obva vaita kukenzamba obva vanzi kuno kuChinhoyi. Vasvika kuno kuChinhoyi nyaya yanzi kucourt. Takaya muna May pokutanga pechi2 pacho akakake chi4 chingonzi ayanga ari kuremand. Obva azoburitswa kuremand last week iyo musi wa 30 patakatenda kuti akabva anzi out of remand. Saka zvadaro ava manje ma difficulties avari kufesa ndekuti mwana uyu achiri mudiki plus deliver kwa akaita kwacho ane mapains kuti ari kungosafa ari totozotadza kana kukwira kombi sometimes totobatirana kumisoko oenda kukenzamba vasvika kukenzamba uzofamba futi netsoka kunoendesvika kupi kumba kwavo kukenzamba kunokurwa mabhazi usiku vanokwira na 11 osvika kuno muChinhoyi na 2 dzeusiku izvo ndizo zvavaita futi nhasi vosvika vongogara vogara kuchene vari mubhazi mo tozovatorawo paitoya nawo kukoti kwacho unongosvika wonzi nhasi hakuna koti munoziva another date like today last week vakati uyamswa 7 tayamswa 7 vakuti tuyamswa 28 again ko DNA yacho ichatorwa nani we is supposed to do the DNA hatizivi saka isusu kuti macharges emwana kurepwa kwemwana ende chichize minor you can see ende nika mwana nemwana wake from the stepfather vese amai nemwana vane vana unogona kunzwa kuna baba wacho biological father kuti vazoziva kuti ndo zvakaitika ava ndi step mother vacho vakuto take care kuti vararame vavane kuzokutengera kamwana wako kuti kuyedza kupana ugoridhe ukoko ndo mararamo yavo kuti vatenge kuti mwana akwanise kupfeka vakatogara naye kuno kuchipatara bhozi vakatozohaya mota ukoko neli mari yemombe kuti mwana akwanise kudhilivha vakatonya makadzi zvese aripo kuti haakwanise kudhilivhara kuno kanotodhilivhara kuye kuChinhoyi ndokutohaya futi kuya kunoko saka maburdens ese yayo. Zvina zvangu zvizhinji zvandingakwanisa kutaura nokuti ini ndakangozoshamisika ndakuya kuzongotorwa nedhoketi kunzi uya kuno kukoti yemwana wako musi wa 6 June ndopandakatanga kuya kuzoatenda koti ndiri kunoku kuzongouya kuzongoteerera chete changu chete ndiri kuda kungonzwa kuti ivo nyaya yavo vachaifambisa sei uyezve chagumira sei. Zvizhinji chete zvandingakwanisa kutaura izvozvo. Inini naamai vemwana hatisati takurukura kana kutaura tese kubva vadzinga mwana uyu aenda unagara musango akuchengetwa
atingangoti ni shamwari dzake uyewo. Gore rapera ndiri grade 7 munhu wairwara vainzi BP. Saka ndabva ndabva muzi praise aizondiona ndaikirwa ndobva muzi praise aizondiona ndikurwara ndobva ndaenda ndakaenda ikoko ndobva ndasvika ndobva ndagara ikoko ndobva ndagara mumafuti ndobva warwara futi ndobva waenda kuchipatara. Waenda kuchipatara ndakatavata sana baba nemwana mukomana kadiki 2014-15 ndobva tasara ndobva baba vangu vaenda kubasa kwavo kwanoshanda kuAbuja ndobva vaenda ndobva vadzoka ndobva vakadhuta ndakena ukati ndandamuka ndobva ndavhura ndobva ndobva vafuta pakati vanonogeza ndobva vadzoka pakadzoka ndobva vasvika vandibvunza ndobva vadzoka ndobva vasvika vandibvunza kuti praise name ndobva vasvika ndobva ndimudza ndandarara ndobva ndiri mudza ndobva ndibvunza praise name murume ndati aiwa ndobva nditi hanzi indoda kuti murume wako ndobva ndati noita murume wangu muri baba vangu ndobva vasimuka ndobva enda mubedroom ndobva vadzoka ndobva vagara ndobva vandibvunza kuti ndiri baba vako here ndobva ndarama ndakanyarara ndobva vadzokera futi mubedroom ndobva vakabva vanewo twakapfutika iuso kaiva pamusoro peudhuru ndobva vadzoka ndobva vagara ndobva vandibvunza kuti chinhu chanzi ndati aiwa ndobva vanditi hanzi inonzi poti. Saka ndakudza kuti enda mubedroom ukangoramba ndokuuraya ndobva ndasimuka ndobva ndaenda ndasvika ndobva ndamira ndobva vanditi hanzi rapamubhedha ndobva ndangoramba ndamira ndobva vanditi hanzi ukona ukangorara neni ukabata pamuviri ukangotaura ukangobvunzwa kuti nhombo iyi ndiyaneuna ukona ukangotaura ndokuuraya mese namewenyu. Nhombo iyi vanhu vaindibvunza vese vaindibvunza ndairamba ndaita nhombo paya vakazodzoka mama vangu vasununguka ndopavakazondibvunza ndobva ndavati ndiyadhedhi ndopavakabva varidza mukoma wavo ndobva mukoma ndobva auya ndobva vabvunza kuti ita sei ndobva vati mukoma ndobva ati ngaasumwe vanhu vese vangu varipo vakati ngaasumwe mama vangu ndobva vabvunza vakati ngaasumwe ndomasungiro akaita kuti aenda kugenzama akaenda kugenzama ndotasvika ndobva tazonzi ndiende kuhospital ndobva ndaenda nemukoma mumangu iye bva ndobva tabatana nemukoma mumangu anogara kuchinhoi ndicho ndobva taenda kuchipatara ndobva ndanotora zvese masikani chii ndobva ndadzokera kumba nemukoma mumangu wacho ndobva tasvika ndobva asara mashoko akati tungamira kumandotera maimai ndosiyana mbo wacho wacheneyakubeka svibe ndobva ndavasiya ndobva ndaenda kumba ndobva ndasvika ndobva ndamhoresa mama ndobva waramba wanyara ndobva ndamhoresa mama yangu aripo mose ndobva wadaira ndobva papikwa sadza ndobva tapedza ndobva tadya tapedza kudya ndobva pasvika murume anonzi Desha aiva shamwari yemanager yemu yaichamunoradzikatira uchona ndobva asvika ndobva vatanga kuti praise kuti baba wako adzoke kana kuiwa kuti ugarisana mai ako pana awira panapa iwe unofanira kubva panapa woenda kune mumwe mukomana anonzi Makiso umbonogara ikokwe ukagara ikokwe kuti murume mumwe wako adzoke kana adzoka uzodzoka ugara ndobva ndaramba ndobva mama ndobva pakabva vati manje ukaramba hameno kuti uchaenda kuti changokurongedzera bhegi rako tisadza kuti kuenda kwamaki kana kuti hameno kuti uchaenda kukwegani ndobva ndangoramba ndakagara ndobva ndobva warongedza hembe dzangu ndobva wadzisa mudining ndobva ndangoramba ndakagara ndobva ndaramba ndangogara uyesu aingotaura kuti ndiramba ndangogara ndanyarara ndobva mama ndobva vati kana asingadi kubva iye ndinda kusimuka rongedza dzangu hembe ndipi ndopavakasimuka aunarongedza dzangu ndipo ndazosimuka ndasimuka ndobva ndatanga ndobva ndanaenda kubathi ndobva ndatora mushonga wangu warimo ndaida kumwa mushonga ndopaka pandabva ndamhaiswa ndazi mhaiswa neshamwari yavo mumwe wacho ndaikanimhaisa ikandibata ikati handi umbonogara mumba kwangu mumwe wako chichiwadzoredza chidzora pfungwa. Uyu Maki uyu wanga wagara uchimuziva here kana kuti zvanga zvakamira sei? Patangobva kuchinhoni pandasvika zvinhu hanzi Maki auya akatati hanzi praise ane nhombo yangu Desha ndo akauya akatati praise hanzi nhombo yaunayo ndeyamaka aisi yamaneja. Unonzwa yamai. Inini ndinoitwa mai Nyakao, ndiri step mother waPraise Nyakao.
ininiwo pakunzwa kwangu kwaita ndokumatsanangura aita ndomatsanangura akandiita musi wandakanomutora. Ininiwo ndakagara kumba takatanga kunzwa kunzi mwana wayo akadzingwa namai vake sekutsanangura kwaari kuita. Baba wangu ari kuchikoro kuzose munhu anenge aitsvaga wokurarama. Pandakanzwa kuti mwana akadzingwa namai ndobva ndati kuna baba wachina ndanzwa kuti mwana akadzingwa asi mwana uyu achidzingwa ari kunzi akanzi haana kana chainacho anongori mwana ari kutambura ende zviri kunzi itai kuti muite plani yekutora mwana. Saka baba wavo semunhu akabereka anenge achirwadziwa nechiitiko chiye chakaitika seichocho. Ndobva tanzwisisana papaya ndobva ndaenda ndokutsvaga mwana uyu ndokunomwana shwari pana shamwari yamai vacho. Shamwari yamai vacho ndichisvika pairi yakanditsanangurira kuti mwana uyu ndaida kutomudzingawo nokuti mai ava vane pfungwa yekuda kuuraya mwana uyu. Ndati manje ini ndauya kuzomutora. Baba vake vati ngauye kumba. Ndichitora mwana ndichienda naye sanhasi. Mai vacho vachizosara vachinzi vanowana kuti mwana uyu ndamutakura ndaenda naye kumba. Vachibva vatevera vachida kuti vamutore. Ndobva vasvikawo kwamai vavo. Vachisvika kwamai vavo mai vavo ndo vandakaenda nawo kunotora mwana. Vakabva vanzi mwana uyu hamukwanisi kuenda kunomutora nokuti mwana uyu anga ari mwana anga achitambura. Ndichitanga kugara nemwana uyu ndakatanga kumubvunza nyaya yemakadhi yaari kutsanangura. Ndobva andiudza kuti makadhi akasara kwamai. Baba vacho achizosvika achivatsanangurira kuti mwana haana makadhi. Hanzi makadhi ari kuna mai vachina asi mai vachina vanzi avapo. Ndobva tazoenda nababa vachina achiti unotora makadhi emwana. Tichisvika kuya ndobva taona mukoma wamai vacho. Mukoma wamai vachina akatuma munhu kuti aende unopiwa makadhi namai. Mai vachina vakataura kuti inini zvemakadhi ake handizvizivi. Ndobva tadzokera kumba ndokusvika ndokunotangidzisa futi zvekutakura mwana uyu kutanga kutofambisa futi long distance yanga ichitaurwa ye23 km kuenda kuenzamo. Ndokunotangidzisa unomunyoresa kuti awane makadhi ekuchipatara. Nonga mwana uyu ndakagara naye wiki nehafu nhumbu ichibva yarwadza. Mwana uyu anga asina kana chainacho. Preparation zvese zvaidirwa zvese ndakatanga kutsvaga ndini kusvikira pari nhasi achiri kutambura nemwana uyu. Saka inini ndinorwadziwa nechiitiko chiri kuitika chekuti tinoramba tichifamba tichiuya kuno kuti hapana chiri kufamba. Ini shuwa ndiri step mother asi mwana uyu ndakatanga kumuchengeta ari grade 1 kusvikira pari nhasi. Ende nanhasi mwoyo wangu unoti ndofanira kuramba ndichichengeta praise nemwana wake. Asi dai vanga vatibatsirawo kuti nyaya yapraise ingotongwa ndokuti nemwoyo wangu usununguke. Ndinorwadziwa ndichiona baba ava vachifamba ini ndichitambura nemucheche nemwana uyu. Ndichimona mwana uyu ndakagara naye muchipatara. Zvemadhezi anotiverengeke abva kubatsirwa. Akapona mwana asina kusvika zvakanaka. Dzimwe dzachina dzaive pfungwa dzaimuwandira. Semwana anga atora nguva refu achitambura. Akatanga kufunga zvakanyanyisisa kusvikira nhumbu yazorwadza nguva isati yakwana. Saka inini ndinorwadziwa nechiitiko chakaitika pane mwana. Ndiri kutambudzika nemwana wake. Saka hurumende ngaitibatsirewo ipapo. Baba ava kana vachivharirwa ngavavharirwa. Ini ndokuti mwoyo wangu usununguke. Handisi kufara kuti baba ava vane mwoyo wekuda kuuraya mwana. Ini ndovaona vachifamba area yetinogara imwe chete. Ende kwedu kune masango. Ndinogona kana kubva kuenda kutsime. Hauzivi kuti baba ava vanogona kunge vari padhuze. Vanogona kundiurayira mwana uyu. Inini nyika inoti ndindaurayisa mwana nokuti ini ndiri step mother. Nguva dzese handingazogari ndine mwana paanenge ari. Asati akukwanisa kushanda kuti anokwanisa kuzvishandira kana kushandira mwana wake. Ini ndini mai ndinotoshandira mwana uyu nemwana wake. Saka baba ava vakafa. Ava baba ava ngavaitirwe plana. Zvokuti varambe vachifamba zvinototirwadza nokuti takatarisa nyaya yake. Inyaya yakaoma kuti mwana uyu takatotasira kuti mwana ari kuenda kuchikoro. But ndakatoremerwa nekutorwadziwa nichinzwa kuti mwana uyu asisiri kuenda kuchikoro nekuda kuti baba ava vamitisa mwana. Tikatarisa mwana uyu akaita mwana aine 13 years. Akatopona mwana wake. Ndo mwedzi waapona ndo mwedzi waakwanisa 14 years. Tichitarisa. Saka baba ava ivo zera ravo vari kunzi vane 48 years. Vonzi ngavaitwe bhera kuti ye 13 years. Zvinhu zvinorwadza.